Hello? Yeah, kuri sei kumba. Likan, yoi, likan, jijikani, yoi, Ndi mama wako apa? kongwa chidi kutaura ndi mama. Ndo kuita chikwango chitai papa, ndi mama wako. Kongwa chidi kutaura ndi mama. Iwe ngochita chi ndi mama wako wakuda so. Kongwa chidi kutaura wakufonera Na mama. chidi kutaura ndi mama ndiwo wero kuti kuti mama watoda kutaura newe natete na didi vachakuuzo wafonera ndakufona wakutanga kuita zvako zvakuti. Wangachizvitire. Ndatifungidzira kuti girlfriend yako kufonera. Girlfriend ipi? Manje papasina didi. Iwe ndio chanozviziva wakumba kwenyu chanozoti papa sina didi kana papa na didi. Chirudzi chako chita pafoni. Chidi kutaura kuti kufonera mama. Ndachidi kutaura kuti iwe handiwo chitaura tanzi didi na mama toda kuzofonera mama ndakufonera mama wako uchangotemera zvangu ita. Ameno munopedzera neko ameno uchanoudza kuti kudi wangochizvitrain ndio unoziva kuti wangochizvitrain handizivi kuti wangochizvitrain. Chirudzi kondena nandifonera mai vangu manye ndimai vako nababa uchanoudza kuti chichitu chawangochita icho. Ndanditi uri kufonera girlfriend yako. Girlfriend ipi ndingafonera uripo. Ijelasi rudzi rinokuita zvakadaro. Manje ndonotarisana sei na mama. Iwe ndio uchazonotarisana sei ina ndina nyewe ameno ndonoipedza iwe. Kuongo chimboza muita sei pafoni. Ndokuita sei ijelasi rudzi kwadiwa mira ndapedza kutaura uzotanga utaura neni ndiena wakufonera. Foni yacho kuoneka zvokuchita sei foni iwe uripo. Haukwani.